Diga aí, vai para qual é? Agora de Barcelona. Kubvira pakuzvarwa kwake kusvikira nanhasi mwana ava negore 2 years 5 months now. Asi nhau iripo ndeyekuti ndakambozama kupinda naye muchipatara. Chipatara chikungoti mwana ane failure to thrive. Vachinditsanangurira kuchishona vanenge vachiti mwana wako haasi kukura zvekutenderana nemwaka yake, ari kuramba ari pasi pelaini. Zvoreva izvoti ndichambozama kuti mwana wacho anokura zvakadii. Saka ndakambogara kumba kwedu tichimbonetsana tisingawirirani kumba kwandakabva. Saka izvozvi ndakabva ndazongoenda ndisati ndasvika muvabereki wangu. Nekuda kwekuti wakati hatikutambire nekuti une mwana ari kurwara. Iwona wakadaidza mwana wavo kuti baba vemwana akati uya nemwana kunoku. Nekuti pamwe nazve kumba kwezvi asingawirirani nezvechi nemwana wekwedu chiperekedzwa uye hanzvadzi yangu ikauya ikanditora tikaenda tese kumba kwavo. Taenda tese mukuzobva kwangu kumba kwana Nyakusana ndichidzokera kumba ndakazongonzi enda hatikuperekedza. Zvadaro ndakaenda ndikanodzokera kubasa ndikanogara ndikashandira mwana ndichingorapisa mwana kuchipatara. Asi chipatara chiri chisu dambudziko hatisi kuona. Wakambotesta zvese zvakafanana nekutesta mwoyo wake. Wakamboti haisi kubuda zvakanaka unombotiratidza kuti une mvura iri mukati. Wakamboti pahuro pake aita zvekuti achiyamwa mukaka airidza pahuro. Wakambopatarisa wakati mwana ane mabhonzi ari kuda kunoza kachubhu kanodzikisa chikafu. Saka tirido kuti aende kutheatre azonetese anoparetwe. Asi hainozotorwa theatre yekuti mwana aende kutheatre. Wakazomudzosera futi wakati mwana haana problem nainayo. Then vaenda ku-TB yemabhonzi, wakamutesta TB yemabhonzi. Mwana akanzi ari mbori nayo. Wazomutesta futi kechituwa achiti haana. Saka dhokuta nezvemwana wako ndaita sei ndazvitadza. Ndidhokuta Patterson saka nhau iripo chingodzoka kureview. Ndo mararamiro etinongoita nemwana tichingoona kuti ari kupika sei. Ngati dambudziko guru ramakg ake nawo anorema ari mu7 kg ndo dzaainadzo. Then koita problem yavari kutaura kusakura mwiri wake kuratidza kuti mwanawo ava nene 2 years 5 months nemamwe maactivities ari kumashure. Saka last year muna November ndakabvako kumba kwacho. Last year muna November ndopandakadzoka. Ipapo mwana anga ane mugore 11 months. Ndichibva ndanowatanangurira ndichiti ndaya neproblem yemwana. Haasi kunzwa zvakanaka. Ndambozama kuchipatara. Saka kuya kwamuri miwaridzi yemwana ndaya ndine nayo kuti mumbochionawo nekundibatsira kuti tingabatsirana sei pakurwisa dambudziko repamwana. Vakati isusu zvetoita sinzi makambotudza kuti mwana hakusisina takambofushira. Saka totangira pachikafu. November wakandipa chikafu $20 chavakandipa. Then December hapana chakauya mukandaona kuti vanhu vakoramba wakanyara. Ndanoti vanhu vaMwari vei ndadzoka zvine dambudziko rehosha yemwana. Muri kufungei nezvayo. Ndo pandakawatsanangura kuti mwana akatanga kumera mazino. Asi mazino akatanga kumera ngeekumusoro ari ekumatatu. Ndo chiitiko chakaitika pamwana. Nekugara kwake pakazongoti netse vatazongobatsiridzirwa kuti zvinhu zvake zvese zvitese zvifambe zvakanaka. Saka iwona wakandigamuchira wakati oraiti nhau yatakuita ndeyekuti takonogadzirisa mazino emwana first. Pataenda wonorapisa mazino emwana. Kobva tabva pakurapisa mazino emwana sekuru wakanditi inini ndine baba vemwana wacho ndikutomirira sababa vemwana. Sokuti sababa vemwana ari kuramba saka muchikwanisa kuita communication. Kana maona kune muprofita anogona kubatsira mwana mondidaidza tichibva taenda. Ndine kwandakatanga kunowadaidza tikanotsanangurirwa nawo. Asi zvakatsanangurwa ikoko baba vakazviramba vakati handizvi
ndichambonotsvaka. Zvadaro baba wanekwa akazodhairektwa achibva waenda kumweniwo. Vauyawo kumabasa kwendoshanda wakati wakasvika paina mama wangu vavanzi murora inochaya mangwana modzokera mangwana chawakasvika wakati murora ndauya nhau ndiyo yakangotaurwa kwatakaenda kwekutanga. Saka tochifambisa sei pamwana ngatichiendei kune munhu uya akunobatsira mwana. Pataenda nhau yangu ndiyo nhau iri mwana hana problem inobatika kukurinika asi zvitonzi mutese muzvigadzirise kunzira yechivanhu. Saka zvadaro kumashure kwacho kumuprofita yekutanga baba akanga ati kuna muprofita chisare muri kubatsira mwana pane zvinonga zvichidikana tinonga tiripo tichibatsirana asi kubva ipapo pane miteuro yese yemwana ndini ndichingotenga munhu iye asvika pakuti naitulani mwana wako ndakamubata nhova yake yanga yakakura ndikadzora nhova yemwana wako. Chechipiri mwana wako anga asingagoni kugwesha ende zvesho anga asingagoni kugwesha anga rekungoti paagara ndipapo makgs akanga asingapfuri 5 kg but now apinda mu7 kg. Saka tiko wekumba kwenyu zvawakangoti inini ndaakuda uchi mugove wangu ndo nhaya taakunetsana nemuprofita zvakazoita kuti ndizosvika ukuru. Ndichibva ndaya ndichidzoka pamhauro yechi3 yakaitika muna January this year. Wakadaidza muprofita wawakadaidza kumba kwawo ndobva wasvika wakati muzouye kumba nemwana. Pane muprofita ataatobatsira mwana kana mwana asipo muprofita akwanisi kuita sei kupfurira mberi nenhau yake. Saka ini ndakabva ndatarega ndidzike ndinzwisise pana baba kuti tine miteuro yatakaisa mwana yekwekutanga kuya ndobvisa iri kuti titange mimwe miteuro. Wakati tamurora sazvinetsera uya nemiteuro yacho yakangoda. Then muprofita akaprofita kuti nhau akangoprofita akati mwana wenyu akamonerwa nenyoka. That's why mwana asikuita sei asi kukwanisa kuwana power rekuti aite maactivities anofanirwa kunge achiita sei anofanirwa kunge achiita. Saka ipapo hapana nenyoka miri vacho vakamonerwa nenyoka. Ipapo ini parugara pari kundidyiwa mwoyo kuti muprofita akataura achidaro asi anokwanisa kubudisa nyoka yacho kana kubata nyoka yacho kuti ioneke kuti zveshuwa mwana akamonerwa. Ndizvo zvavanoita muprofita. Iwe uchiita sei nyaya yauda kuti kubatsira. Inini nhau yangu iri pakuti tinzwoti tizvifambirei tinzwoti chii chiri kunyatsa kuenda nechimwe pamwana. Right. Ini chandoda ndikubatsire chekutanga ndechekuti wakaendawo kuna dokta akakutaurira matambudziko aaona pamwana akuti mwana asafambirana nemachiri nemakore ake anditi but mwakaitei kuti mugadzirise zvakataurwa nadokta izvo zvaugadzirisa kuenda zvamutaura nenyaya yekuti pahuro pakunzi apaite sei pakuda kuvhara things like that zvakutaura nadokta makaitei apo zvakataurwa nadokta. Rega nditini dokta akanditaurira akati isusu nhaurwa yako kunoku kuchipatara taitadza nokuti yakawambira kure kuhospital yekwaona kutuzopera. Wakanditi fona kumba kwenyu nekurudzirwe kwemwana kubve munhu mumwe chete auye titaurirane nokuda kwekuti mwana panguva yacho anga achita akadzokonotora skini yekuzvarwa kwake mwana yeucheche ouye otora skini yekunyanya zvekuti kuzora mafuta yange isingadai iri mafuta. Saka chiremba akati chifona kumba wauye tibatsiridzana kuti pamwana tingabatsiridzana sei pakashayikwa munhu wana akakwanisa kuuya. Dokta ndobva akati ndakukuendesa kuna Dr. Patterson. Atendwe na Dr. Patterson. Dr. Patterson ndobva akasvika akati mwana hana ropa ngawedzerwe ropa. Mwana vawedzerwa ropa 3 times arongowedzerwa ropa achinzi hana ropa hana ropa. Saka nhau yekunzi pahuro pake nemuchesti iyi nzira ndakaibatsirirwa kuno chivanhu sekuti dokta chakangoti enda unobatsirwa. Panda kuti ndedzokubatsira nenyaya yekuti yes mungataura kuti
inyaya dzechiwana. But ndakazvitarisa zvakawanda zvawapane zvawataura zvaisime zvakaoneka nana chiremba. Idambudziko rinotoda madokta. It's a medical problem. Inoda madokta. Not chiwana. Because ndikakutaura kuti right now, alright. Profita nokutaura mwana akamonewa nenyoka. And then zvakamonewa nenyoka chibvisa kanyoka mwana kure. Apa moto pamari. Apa utoda mari yake. Padovire mwana munoto. Ndozvandi kutaura kamanje kuti but is it worth it? Unopa munhu $100 muna kutaura mwana akamonewa nenyoka, nyoka yosina yayo. Nyoka bata mwana nyoka pasina. Iyo mwana uchakamubata. Inaona kuti vabereki vangu nevabereki vepandakarohwa. Baba vangu ini akatsanangura kuti kuma kwandakarohwa mukaona mwana asvika mukati mechiwanzi chenyu ndifonere ndidhile naye. Asi havasi kugona kundipa sendi rekuti batsirikana pamwana. Ndini ndinotongobatsirikanawo mwana. Nyaya yaduda nyaya iri pachii kuti mwana anobatsirika sei. Because vatinoita pamwe pacho tinotsvaga zvimwe zvisinei nedambudziko takatarisana naro. Ndo washaisha kutaura. Ukaenda pamuprofita asakati nditete ndibaba kana mwana ndimaikuru vana muprofita. Because he is standard growth. Mwana ayo mwana kana sika for standard growth. Ndio standing. Is standing there. And nutrition Kana mwana asika endera nichi makore yake asika endera nichi ne body weight and height. You know standing. Saka inoda medical solution. Saka ndiko kona izvo wakuzviwa. Iwo wakuzviwa zvoona mwana angari ku mwana unezaro akauri ma 5 kg main akauri ma 5 kg iyo zvakutore ma 7 kg. Anombodye mwana. Are you getting enough food for this kid? Iwe wacho urudya kuti mwana akanaka ya mwana yamwa chikafu mukaka wakakwana. Zvasi pamukaka murumba chikafu chekupa chakanzapiwa nachiremba chii lambinat arumbe lambinat vanongomisa vachimubvisa itene kuti adzika akadzikira kumakejes kwake ndokwaanombomisa kulambinat ekudozama kumbatsirira but palambinat pacho vanotopedzisira futi vamubvisa nokuda kwekuti aroramba achiti akakwira uri kuya achidonha saka dokta aroti kana autaka pamwe pacho anokwira pamwe panodzika. Wakambozvitarisa herewo kuti time yanodzika chii chaitika, time yanokwira chii chaitika. Because ukazviziva izvo zviri tu wakuziva pane solution. Because inini waiti kuti munokwanisa kupedza nguva mutsvaga maprofita nenganga muchizvitsvagira kuruwengo rwanesesary. Because I don't think this condition is the first condition. medical. It's not. Kune madwafu, kune machaini. Mwana anogona kuzatokura normally. Aliona haiti. Jini rekuti apabarwa vafuputo rinaro. Mwana akapupika. Alitori urema ba. Tinokuti urema bozi tutaisa disparity height anditi. Asi munhu akapuwa chikafu chakakwana. Can be very normal. Baba waje unosupport yake. Anokwanisa kaiti normal height yake. Anenge turi iyo. Pamwe angatori chii. Wazota mbona munhu akadai? Idwafa. Asi normal height yake pamwe asakatosvika ichi yeudwafa. Yeudwafa. Asi chaanoti asvike panormal height iyoyo. Anoda chikafu chakakwana nechii chakakwana. Muri pedzera mari maprofita. Iwe ungakwanisa kuti ndakamira pamberi paMwari. Kuti muprofita anokwanisa kuti mwana amuke mangwana areba zvenenezi. Dokta anorapa mwana wakambotraya kumufidha muchipatara, wakambomuradzika nguva zhinji wachifidha iwona. Saka problem zhinji wakatonoka haisi kubva pafeeding, woti feeding wambozama iwona waimboti ndini
ndisiri kugona kufidha mwana Amuzidi wanano kwa Mungu rawe ne shupere. Amuzizi ere. Azini majechi. Kuna gadaro ngoti susati pansupinda panyadza nekuti susati nochirirwa mwana wenyoko ndozvisara baba Ulta boko nasikazo fayo baboko awiba muchini. Inindo pandondinetsa nokuti yena anoti handikwanisi kusvika kumba. Inindo panya kusangana nakutara nandikapedza. Wanorore. Wakarore ndio kwamba. Wakaendesa mtete. Vakapfekesa mtete uyo. Uri mukazi wavo. Baba wacho uri bikuwe mwana. Baba wacho uri. Sunga sama, chimbomba. Mugare munyara dini. Murudi ni. Ile ndio baboja. Mapete iso fani yema. Warisa. Murumbogara mese. Hapana, hamugara mese kati. Makaramba. Ali, makaramba nani? Pane gorinde. Reason ni makaramba nani? Atakapo siana hapa ile sana. Mwanaka sasa. Mwanaka sasa. Saka mwanaka zora musiri mese. Saka akazoita wakusi. Makasiyana ni mungu. Makasiyana ni mungu. Saka hii responsibility yako. Kutangutinge uzwaka zuwa mnanofunda. Wakamboti mwana wakafa, paka zuwa mnanofunda. Sorry. Watakati Wakamboti mwana wakafa. wakafa. Paka zuwa mwana, paka mpeta kuma hospital. Paka zuwa mwana wa Ata zunza kuti mwana wacho zwafa, kuzwati ndo operate. Akati pa operate. Apa anozomuka. Saka mwana wacho uri utrodi ye pakatanza wafa but akatomuika atobva pamutata kuenda ground rebva pamutata patatoka pataenda kumapurisa tabvuti dedziri muntu wese uzisa kuti mwana wedu uri kweri tiri mapurisa ndapinda neimari Muzakaende kupa mwana. Zakaende kumbomupa. Mwana waye hasi kukura boza afeed zvakanaka pamwana. Feed these children. tiri mapurisa emo ndo pakati mwana udini uripo pati mwana wacho ana udini ana kuyani tichitobuda mapurisa emo pavataurira tete kuti mwana udini mwana hakoba ndatonyine wande mwana hakoba munofanira kuuya ndikutarisire pane chii ndikuonesere pane mwana wenyu mwana takatoika tokuratidza patakamuisa tatomusiya Saka mwana wacho ndiye wako hivi. Ndio wakuzaliwa Wako iri mwana. mwana wacho ngobarwa. Bozi wafa. Saka huyu akakapatwa mwana wani. Wakazozviziva papa ndingo. tomusiya chapepa takati mwana paenda hospital waitotaura kuti ndiri kuhospital akati mwana ada kuoparetwa akati orit azoti mwana waoparetwa kati paoparetwa hana omuka tichitaura pachipafoni ngati saka mwana wacho uripi pati mwana waoparetwa bati mwana waoparetwa bati atomuika pamutata Ndiani waikutaurire. taitaura pafoni ngati mwana wanotoga pamutare singaziyere unoziva kuti mwana wacho unoigwa sei
ndo pataka chisimuka tichienda kuna babosha kuzi babosha tichienda kuna babosha kandi ndo zvatiri kunzwa mwana wenyu achitaura kuti muzukuru wenyu takadini vakayo operator anozomuka babosha kati nanachi nasuko kuliwo waitira kuti kuti mwana afa sei takandidzoka kumashire Ndira akatanga kunditsanangura nyaya yekuti mwana wangu chituna asi waitsanangura uchiti mwana wangu chituna chituna chadini uzawazoti wakafa ndakandirozadzikisa mashoko akuti vari kunditi mwana chituna ena mwari ari mberi baba vacho akandisiya pamakwe pamisheni 12 o'clock midnight ndakanga ndagombi ndotezvo andisiya pamakwe pamisheni panapa usiku mwana wacho ururwara urureva kuti wafushire ere mwana wako wacho murumanya makwati midnight baiki akanga arondiperekedza kumba kwe baba wacho ndopakabva ngondisira akati chisareka baba wacho baba vacho baba akurapira makuwa 12 midnight imi chitu nechamaitaura ndechipi anopota kuti chitu asi wakamurapira makuwa anomuramba ndaiperekedza wakusira wakanzi wakauya kuna samukuru samukuru akati rarai kunze kwati pasvitsi akati ndodi ndoendi ibvandaisaka ndichimuperekedza andasiya akudosvika padhize dzimba dzavo ndokusiyana kwamakaita tatatosiyana ata tatakuperekedza wakaendesa gupu here mukadzi aichatibo unanatezvakosi handi havazotambiri kuomba kwavaere mukadzi handizotoa kuti handisotambirika iwe ndiwe usati waikusiya mwana kumba kwavo wakamupani mukadzi pakuti azobve kwatiri akaya kotowana mama wacho kutowana mai wakaandira anoramba kutorwa bhozi izwai chakamiri alright akatowana mai wacho wakumudzosa anomutsusa ndati wakuda kumudzosa azomutsusa chakamutorera chaikosi akatora ndati andikauti akatonyasha ndikati mai wacho wakumudzosa yakadzosa towa tichizomubvunza kuti anamabvunzei pakamutora wakamubvunza wawatora ndisipo akataura sipo saka doudzosa usipo Andinokatora. iwe zvakasvika mukadzi wako asipo takaenda kuna babosho ukati kuzi mama wacho zvakasvika chitaro wakati ndatomwana nababa ndotore mwana saka patakaenda tasvika taenda kuna babosho akati ini nhasi ndatoma chi asi ndakatoma wanhu kutora mwana iwe wakanga watera kuti uda mukadzi wako ndati wakanga watera kuti uda mukadzi wako here saka mukadzi wako uya ichadikuzi hatiziva tati saka mukadzi wako kari mudzitika baba mukadzi wako uya baba aiwa kana matera makatera kuti muda munhu izvi izvi saka munhu wakuuya wamakatera Handizve. ima munomuramba kai imi makamuramba here yakandiramba ndati makamuramba here takasiyana ndati makamuramba here ndati wakamuramba here hauna muramba saka mukadzi wako Ndizvo. asiri mukadzi wangu ngewani iya ini mwana wako wakabvisa mari unomuramba vanogona urorwa iwe nhasi haakwanisi kugoza usati wamuramba usati wamuramba Kana kuti wakamuona neumwe murume. seusamudi seusamudi chaakuba ndechekuti vakaitwa namama wacho anditika vakauya mama wacho vakauya vakamutora vakabvunza kuzi zvamutora munhu wangosipoke saka ungambotori waiunotora sezvakatora hosi orit chamusingava chamudiva ndezvika ndechekuti patakasvika kuna baba wacho pandandiri peni baba wacho wakati ini nhasi ndakatuma munhu kana mhai ari yavo yakotora mwana wake pamaona zvisingadini vasingaiti aiwa
mai wako yakotora mwana bhuzi mwana anga rutambudzika anga ine Mwana urwara ko. Mwana akasatazwa. zukuru wake uri kuchengera Akasaza baba. Mwana akasatazwa. mwana akasazwa Mwambogara mese. Agara 5 months. mwana 5 months 5 months asi mo mazoparadzana after akagara basi after she 2 years 5 months ngone bani yaje meona yabe makagara basi 5 months mo mazoramba na 2 years Agara 5 months. 5 months papa ndo Nganya bali. bali zamusuta Neje mwana. Nezu. mwana ni bwagara basi Mwana mwana 2 years 5 months which means makasotosiyana before 2 years 6 months which makasiyana 2 years 7 or 8 months before ichi ndo painge chiri no ndo makasiyana andi saka 2 years dzese mamuite makamboona nani pa 2 years amuna saka iwo waiti mukadzokuri kuti mukadzaka bva pamposipo mukadzi akabva pamba usipo mukadzi wako ane nhumbu saka zvinotoreva nekuti kana future chayahosha wakatenga zvinotoreva kana future nehosha wakatenga ndiye akatenga future akatenga iwe wakatorerwa ndima yako Nawe akaita kuti mama wasvike pakuti wanditora ini. Ngatibva musandaro. Ndinokwanisa kuona rugare. Kofa. akakunyima bonderi Inene nemurume pakanga pasina dambudziko. dambudziko ranga rinani Naune dambudziko yainetsa chimini wabereki wabereki wani wake. wake chii chainetsa Saka indonometse nhaurwa yekutanga inhaurwa yegumba. yegumba Ndopakatangira nawo. ane gumba ndiani Ndini ndakanga ndichinzi ndini ndaita makumba. wakangoita makuva Hanzi waenda kunotaurira mai Vedini kuti ndimbuya anoda murora wake ere kuti murora anosvika samasi. Deni mbuya ofumira kusese mwendo unotengesa. Iye akanga iri nhauya wakasvika wachindibvunza. Ini pakundibvunza ndakawataira mwana. Nene gumba rinonyanya kundinetsa. Zvaida mai Vedini wacho aripo namai Bamari varipo. Tobvunza nawo. Nekuti mimi mai Vedini wacho hatitomborina kana naye. iwewe asi iwewe iwewe gumba hauna Nongoita si papo gumba ndinaro asi rekuita Vaye buya hadi. Ona ne magumba. Misha inosiyana. asi nyaya yese chese kuna dambudziko renyeri pari Mune mwana ka. awakontendi mana Wanomwe mukadzi. wanomwe mukadzi ndosaka usada wanomwe mukadzi ndosaka usada uyu Kokuita wairi kwamwe. une mwana naye hauna Mwana wako ndiye. wakamurora rini 3 months ane nhumbu okay ndosaka wati achadiroshaiwa Wakabala kuti mwana anenge akadai. Sinoto wake na mwana wake nonga ruwa mwana. Izvi kwazira pakuti kwakaita bozi ndikona kamukadzi anodzingirwa nyaya yekuti azobara patanga dzimba kudhara. inhau yenhumbu yacho yaingonetswa futi. yaiti chinhu yainetsei Ndakaita bundi muchibereko panhumbu yemwana yedu. wakaita chii Bundi muchibereko. bundu muchibereko Saka uchabara umwe mwana. Aiwa, Akauti une bundu ndeni. araioneka. zvaoneka paiscan here pa Pasingaoneki sikani raitongooneka jenuine nokuti raitangira muchibereko. Sikani ndiyo yakazindisana. Uoneka unokuziva. Chichori kuona unoziva. Raitangira muchibereko dokta achitsanangura. Ribva rauya noflowa richiteera nzira inouya nayo nemwana kusvika rabuda kunze. Kusvika raoneka kunze kusika. kunze chaiko Kunze kuita chibhora. kusika rudzi chaiko
Saka ranga riri just liquid. Saka doctor achirifananidza akati handina kwanisa kurifananidza. But ndakurifananidzira kuriziva. But ndikuda kuriisa mugroup rebathlon system pregnant. Ngarichis bathlon system pregnant. Bathlon system ndio chi. Havanokwanisa kutsanangura nechishoneka. Wakangoti Asi wakando bathlon. Ndakasununguka mwana kundira chero ndori kuzopera mwana ane goli. Oleko No, saka Ndakasununguka neoperation. ndo saka ndokutaura. Akamunzwa apa. It means bambo chaakatiza. Akatiza bindu rakarobuda. Bundu iri ndo akatizwa nabambo. Iwo pawaitana nemukadzi. Bundu airizwa iri. aswazokona Asukuriona iro. Wairona. Saka waizwa sei uri kupinda. Are you right? Why do you do that? Because you cannot say right. That's it. Abnormal. It's an abnormal situation. And either medical attention. And Sanka right not a Vakubi, Tavakubundu. And Tavakubundu, Zagumana. Sakamchaziwa say chakafik jamana. What kind of growth is in spirit? And it wasn't passage mechi. Memana. And but the doctor was supposed to tell you about it. Una growth guy. And saka ino ndio kwa operation. Kwa kitu sasa. Ndakasununguka neoperation. And tunazosunuka. That bundu hivi. Bunda rinoitwa operation. Ringori unoona. Ndakaziva shwa. wenda nuko ulikatanga hauna nungwe ne nungwe wenda numburo kono utangaka So ndo chawadi. Wazi dira mbura. Sasa shushu ndo chakarapa chakara growth imuri muchibereko. Rangopiwa mutero kunze ndono. Shandisa parangu kuti kore. Nyaya dzemiteuro pamubata wakumana kachimbosiyana nemiteuro chinhu chodaona chiremba endai kupi endai kupata magaino because enda izvizvi there's need yekuti ndona gaino because gaino izvizvi anokwanisa kutaura kuti condition iri kumwana inokwanisa kunge kaafektwa negrowth iri muchibereko makwe because reason yekuti muite growth muchibereko hamudi growth ba modiwa growth yei muchibereko because unoita growth muchibereko is either cancer or something like that and saka panguva dzazvaizwa madhokta achizorekomenda kuti chibereko ngachitese ngachibviswe ichibo chikaramba chiripo chinopedzisa chatouraya nani newe wacho because you can't tell me doctor ari kuona kuti growth yabva mukati muchibereko kusvika kobuda kunze ungoti siya yakadaro inini ipapo chirembo yamboka parutonditambudza nekundidzidza kuti tirega mungosvika kunoko inotaura kuti dokta wacho ritobhuirwa oti chekutanga akatanga neni akati ichiri nhungu akangondibatsira akati musarijisteba risiye rakadaro bcause hatinonyatsokanisaona ruzere rwekuti chii ngazvizoonekwa pakunoti asidhilivhara zvakanaka kana kuti adhilivhara neoperation already haunodhivhara zvakanaka because opoka wakachekwa kai the reason why wakachekwa is because wakaona kuti passage yemwana hakuna mwana abudwa mwana changa ine problem yakati wandichekera problem wakati mwana wako inhauro yekuti hati yake haisi kupamba haisi kuoneka kuti mwana ari kufema saka zviri nanoti tibuditse mwana kunze tione kuti chii chiri kuenda nechii mwana changa asingatambi saka ndosaka tadati vana vabwako maybe we need vakomana vakomana ndinoti musamona vabereki vemwana titaure navo tikwanisa kubatsira mwana because mwana we ane medical condition ikuda kubatsira because taisai munhu yoone medical condition haina kutogadziriswa you are not safe pautoripa pa you are not safe because you cannot tell me kuti dambudziko rakadaro negrowth mudumbu rinozirapedzwa nemvura no usatruste mvura still mvura inokuita kuti macondition ako aite worse than zvaifanira kubatsirwa iri pairi
waifanira kubatsirwa iwewe growth yako ichangotanga. Because kuti ndiimagine soka kuti wakadzi wari munomu kuti growth inobva muchibereko mudumbu kudzika yadzika nepassage kusvika yabuda kusvika ruzi. Then you tell me kuti it's normal, inosevwa nemvura. No. You need your medical help. Saka, it's just a type of shit. Because I'm now convinced that maybe condition yemwana it's emanating from your condition. Quite a spiritual. No, it's not spiritual. Because you will not determine nema doctor aise kuongorora kuti tamuzwa ripo growth yabva kupi, what is the problem chitakamira sei. Wozoredi kutotaura kuti mwana hivi pakatozvarwa mwana angasikudzika sei pause yake ngesudi Abadano ranga kabva kane. yes ndizvo kuti the reason why pause yake ngesudi sei ngesikudzika is because mwana akabvarwa kana chiblanket nechigrowth Sikaisa. achima 2 months akamwa masamba Unobvisa. andizitoamwa masamba emiti api Tanganda. tangana iri nyaya kuzi ada umota ite sei handizi wakapoti pakamwa masamba ipapapo akazorowa nedzungu padona pakwati Ichi achine numbu tumani. achine nhumbu hatizotokamwaka masamba ukadzalisa zuta kamwasi akawanda sei saka unomuona iye sei kai munhu akati ndamwa masamba ka ewa mwakati taura nyaya yako yemasamba hauizi iwe wakaudzwa nani Iwo wakambodiwa kuzama kubatsira mukadzi wako iwewe pane zvese zvemamotaura wakambodiwa iwe kubatsira mukadzi wako Amuramba pari group. ataimubatsira sei Nichi. paenda kuhospital kochaita kuti padikana chakati pamusoro pekutakura zvamukwanga akaita saka taindo mari yandu yandinayo ndoendiso tobabatsira wanatezvara mai vainge pane zvese zvamaite unatezvara mamurufamba bese hana kumuramba isachudai mataka yakotohwa nemubereko wake tikaenda kuna babosho akati ndosati abvunza kuti iwe after that atohwa ukateera handiti uchiteera kaiti mizi uda munhu wako wakazomuramba rini Wakamunyimwa here. Wakadza haumutori kana kuti wakamutora. tasvika kuna babosho wati kana achinge azouya kumba kwenyu anditi munozotodza tozonzwisisa kuti iye chakauya kutorwa ndichii kozi papa yakutorwa baba namai varogara wesera asogara wese baba namai hausogara wese saka iwe urogara namai aiwa asi kana usi kubasa urogara Wakatorwa namai yakana kuna baba ere kwa yakana numbu. Akaenda kuna baba. Nawe akaenda unoitika ndekuti inaorwa yeBP yainisa panongema nacho. Saka abereko mai wako paakakutora akaenda kunewe kwawakanga uchigara kuna baba. Asi saka uyu paakauya kusiya asina kupona Baba akati alright kana manesi ataura nhoro ndeyekuti zvakamira zvakadaro mwana akuendeswa kubhedhi zvichazokuremera kutera mwana kubhedhi. Chendozorora naye aitiripi kubhedhi. bedzesiya Ngaende kunoendeswa kubhedhi rest rwavo. angapiwa bed rest ndiani Manesi acho ndozvaanga. akapiwa bed rest ndiani Ndini ndandichida kupiwa bed rest. Zvichindi mukatadza necondition ine mwana wenyu. Mukatadza kubatsira mwana wenyu imini vacho. Zvikuti pangidzo kuti situation yekurugara mwana peturuswera mwana panapa patini. Necondition yeturuzviona isusu. Mwana wenyu haasi pari safe. Saka inini pandakanonetsana nababa apa. Ndipekuti akati ndipe mari.
mwana mudzoti nini handisi kunzwa zvakanaka. Saka ukatora mari yacho iripo kosvika ndishatira patanetsana mukunetsana kwatakaita ini ndo pandakati rega ndibidze mwana mukunopidza mwana wasisi wangu andinaye ndo pandakatopa mwana ndati mama nyama dzangu dzisvika sei handisondikira muchidokura nekuklinika mama vatoti amina ndibva ndakusvitsa paklinika ndatopfuurira muyodzoka ndo pakasvika akanzi mwana enyu isusu kana muri tauro tamba nayo pemuri ukati akunyora kadhi odzoka nekadhi kumba kwavo adzokera nekadhi kumba kurugara mwanenyu osvika unorongedza odzika kupi kuhau mama ndo pakachitarisisa kuti oraiti mwana wangu wacho kubva zvaarora ma-up and down kuuya kumba wachidzoka wese vachiuya kumba wachidzoka wese nyaya yacho yazobuda nemusoro yataenda unogara hapana tichingoramba tichiita ma-up and down. Saka mama wangu akasvika pakuti mwana wangu ma-up and down ariti oraiti saka rega ndichimbomugamuchira panguva ino apedze kusununguka pfuurira mberi nena izvo zvaitaura nani wakataurirana nababa wakawirirana nababa wangu asi ndirume wako abatulani wacho akasvikirwa wasipo kwaumba ndakamudza nokuti nawo yakaenda unotanga kunetsa nharo wekuti abatulani chindigira chikadhi tisangane kuclinic nekuti distance ndindigiro kadhi ndikundiro kadhi ndiende kusikero vaanoramba saka mukunoramba kwaakaita ndakazoenda unotora alright it's okay right nyaya iri apa bamboti inini ndayamisati na tezvazvo ndimsezani sezani mwana asati aramba mukadzi pamutemo mwana asingaramba chii itai kuti mwana aende kuramba mukadzi kana asati mukadzi zvoita official then zvaita official uyu mwana iwe unoda mwana achengeta musaiti zvezvo chimanyika zvekuti tikataura zvinopera enda kucivil court upiwe maintenance uyamaintaina mwana wako ndozvinhu zvakuita kuti ndazonopiwa $10 ndazonopiwa $20 ndazonopiwa kakukosa kakati ndazombopiwa wheat enda kumaintainance uyamaintaina chii mwana wako asi ndikuda vabereki wako mai wako ndikuwata pana yes Morora achibva pamba ndinotwala kumonya kusana Morora shuwa wakauya akatova namai wake kungorongedzesa zvinhu zvese pawangoenda nazvo vaenda vakaita kungogara akazongoperekedzwa futi nyanzvadzi yacho mwana atozvarwa akati mwana ari kunetsa uri kuchema chema saka tambouya kuti pamwe mwana urida kumba kwake akatombouya akambotikati ngati mwana haana kuramba mukadzi ba alright ya ndazvidzwa ngaaende unorambi mukadzi zviri chii right takaenda kuna baba nemukorore neni wacho nasamukuru tikaenda neduro kuti baba tauya mwana wenyu akatorwa namai baba namai vakaseparatana usachagara vese right baba wakati iwe ukandipa duro mupambo zvakuita unga iwe ndiwaramba chii ndiwaramba mukadzi mwana wangu ndiuziva kuti mwana wangu ndiwo wakakuramba saka ndi mwana wangu ndiwo ufanira kubvisa duro rupa iwe mupambo ndimatauro akaita baba Rekudi murume yadisha. Saka kana usati wapiwa duro zvinorevei andi muruda indurai ndati hamusati mapiwa duro saka zvinorevei hamusati ndosaka ndati hamusati madii asarinda wairi awa asichari umwe ngaaende ndikuti marriage hapasi but as of now marriage iri chii iripo asi ishu yangombe ndeye mwana itai henyu zvechipostori zvenyu nechii zvamuita zvese nezvezvamuita asi handisi kuona zvichibatsira mwana itai handiziva hangu zvishuwa pana mwana mishonga yekuti unokwanisa kuti kukurira mwari kuzi anokudza vanhu ndi mwari asi kana pane munhu ane mishonga yekuti anokwanisa kuti munhu ada kukura omisa growth yemunhu
amushonga wakaoma tese toda tiri madhafu ega ndezvekupera kuti pawanouya vabereki vavo tikiti zoripo aiwa ndotokuda imese musesarati ndotokuda pana musesarati ndikutaura tonotobatsirana sei kuti mwana waite sei mwana aite zvakanaka ngatibatsirane because this is a medical condition chandikuda kune ava muibva mukomana anomukutaura kuti ndo mamiri akaita maini wakataura here vabereki unofaka nebp uchingozvistress you're supposed to share this condition nechi vabereki saka ukati zvaizvi zvadzita kuzika iwe wefana kwakataura vabereki kuti kwakanaiwa ndenda muzvora ndosangana navo nekuti muroora wenyu kuti muroora wenyu pane zvarudiri otarani iwe bazari mudhara ndiri undara mai kuti mainikubuda mbuya hatida kutoka mumashure yes taureti saka tatoda kuti anga tatakati ticheke ndiri saka ina hapana zvakudi mbatanduziva saka aenda ndo pakazofuna kuzi uya akabva zodaidza mapurisa kuhaona zvikazi takudaidza kuti tiri mutauro kuti isamari yekuti mukadzi wakaenda kochikwa gundura achilaina nekuti aiti ndiwe mwana then inini ndi ndakazoenda naye mukorora wavo ndikatibva ndine kubaiyosvaga mari kuti mama wake singali vagara nemwana mama wacho vakati andisipinda nemwana wangu inoda inaye asi anga akambomutora mumapepa tangobuda inini nemuroora naye ataenda pajena hospital taenda pajena hospital iwo ndo wakazopinda kuroora kwati vakati dhokuta vati bundu hadidi kuti icheke izvozvi tinozoicheka after mwana adiki abata ndo mamiri anga kaita ingati saka raifanira kuti tizongoendeswa kuti nedbek kuchipatara saka vakazosununguka mwana sinzi anga agara kumba kwavo akangosununguka kumba kwavo vaazongoenda kumba kwavo then ndo pakabva azongogara after akasibhara mugundura sakanzokwanisa sei asi nhau ina ndakatoitaurwa nambuya waishanda wachigara pamba it's a medical condition ndotese vanhu vese vatsirana kuti vararame life ichi iri normal because vari kutaura panapa is not normal and zvaataura panapa zvisi normal hakuna munhu anorarama neupenyu hwakadaro kuti bundu rinotanga muchibereko kusvika rabuda kunze rozirapera then ringozirapera then torarama upenyu tichiti munhu atori right no pamwe pacho panoda tibatsireka let's come tiite sei tibatsire imi vaberekiwo chikafu mwana ari kuendesa here chikafu kune mwana auya nemwana novemba akamboti mwana wakafa novemba akapiwa chikafu $20 december akambomupa $10 vazomupa 10 nje ndakazodevisa 10 achiyatsa january baachiedza sama nekuti maintenance saka kubva january anobhadhira mwana maintenance mwari anobhadhira yemwezi mikati unopiwa mari pamwedzi akati angondipa 40 koti kwakanzi unofana kupiwa mari $40 saka izvozvi izvi akapedzisira kupa rini vane 2 months imwe yacho dzimwe 2 months aindipa mafa mwana wako uyu is a special child haasi nekuti imweni mari yavananga itowedzera ane medical anorwara kamwana izvozvi akaedzoka kukoti achidzi asi kubhadhara unoenda kujeri unoenda kujeri because especially uchitoziva kuti mwana atori nehealth condition yamuntu anofana kudya chikafu iwewo maintenance yacho wenza uva ubhadhara kwana maini nakuti usaendese mari anokusungisa kuti aisotoendese kumari chii
nemwana arikwa mwana wako but autori dare kana rakatokupa kuti unofanira kuita $40 zvakatoona zvakakudzira saka kunorura maini inokaona wakarura iri maini saka itsika yako kundogara navakadzi usadi wedu akaita bundu obva wadzinga saka chinoti iwe umboiti itsika yekugara zvingoti mukurora mukadzi wakurori chii chotoite tsika yekundotora una kugara nawo usikarori chii takabvisa pa 5 months watobvisa pa 5 months wazodii akatora maindo patakati tombomira tombonoti zvawakamira kamari yacho wakachengeta unochengesa noda kuenda nepa apa chakaitika patasvika kuna baba wacho wakati bhozi akatoenda tinetu kuna baba wacho zveduru zvoutaura zvedurura makatoirasa paduru hapana pamukadzi wako bhozi hauna kubvisa kana usina kubvisa mukadzi wako akatofa andogomba kwei saka lesipito uyesatati nduda yawaberekwa chini newe neni nduda yevana vasatati vabereki wako hawatatiwafanotoreketa toatibatsira iwewe tovabatsira iwewe kuti vinyangwano kana wasina mari apa handiti let's find a way yekuti chii sakanzi 14 mazo it's a 14 ini chanda nchida waka esidari ba I just want to talk to them so whatever to batsira how to batsira audikana 20 minutes to batsira mwana saka uyaisakati because chandaona chikuleka neche uyu yes in as much as I would have but chimwe chiri kuleka chikafu upenyu hwake chaiwo pachizvake haumaumira zvakanaka iye pachizvake chinidzewo mai wacho anoda hewo mwana anoda hewo titesandi mazwa yairese kuti iye pachizvake unoda medical help ati unoda help yechikafu mwana anoda medical help anoda futi help yechikafu ngatisakunze tuite nenyaya dzekurambana kovanhu let's look about life yes tarambana but less umwe atarambana naye ari kukwanisa kurarama here yakwanisa kurarama here zvatopera because mwana wenyu atoita muvhoni atone mukadzi wake what more ane condition but depends munhu aikwanisa kufara kumubatsira condition yake ndiyo andi indira pandikutaura kuuya kudare handi kuuya koti ndineta number 1 ba kuuya kudare kuti tiite life iraramike zvokuti chiri zviri normal tigare zvakanaka ndo zvatokoshesa isu vamwe hatitokoshesa dzedzerwe because I cannot imagine kuti bundu rinokura pekusvika kuzosvika rabuda kunze zvinokutaurirai time taken to solve that problem kuti kana kabundu haukanozobuda pamaoko ako handiti uchizokaona after 3 months what more bundu rabva mukati kusvika kwekuzobuda kunze guys ngatite 1 uzwa ngatite 1 let's learn to assist each other zvinhu zvedu zvinotifanira zvakadii zvakanaka chii ngatisanganisa kuti let's talk about this tona tokwasobatsirana sei zvatoda kuti zviite iwe uchibva panapa ndiye mupe $50 izvozvo zvabvaenda achitengere mwana chikafu izvo achibva panapa let's meet with two years ago ndigare pasi
Tunoita setinga be. Alright, tenda it. It's okay. Okay. Sorry? Right, it's okay. She wanted that caption, man. Alright. Muprofita hapa pakaungana. Hapa nditi mwana ungachitokarusha wakachine mawisi. Kwa nditi mwana muri kumuona ana hivi. Mwana ane HIV. Asi Inini ndine HIV. Kachinokonzera mwana HIV. No. Izo zvezo ndati. Ndozva ndati muswe Saturday. Shuya wabereki wako anditi then tibatsirane way forward kuti urarame normal life mwana arume chete normal life utokuti kuti tiise tibatsirane anditi saka imi chiuya muswe Saturday izvo zvimwe zvese don't worry about that Tetaura nawo. Tutaura muswe Saturday endei Zabhutirwe mari bai.